Zita rangu rinonzi Swed Sugar. Mabasa andinoita ini, ndinobatsira vanhu kurapa anorwara, nenyanyi kune vana mai anouya achichema nemaererano nemagariro anzimba. Ndakatanga chivaidzidzisa une chinamwari pano kuti aone magariro mukati mumba nevarume. Pane vamwe asikana ari kuwanikwa asina kugadziriswa kana kurayirwa, asi anopedzisira kunetsana nevarume dzimba, asi kuziva kuti murume anode chinyi. Saka nyaya idzodzo dzese ndidzo ndinogadzirisa pano. Pane vamwe anouya ane arume ari kutiza nzimba kuenda kutsvaka masmall house, anouya pano ndichiwabvunza chikonzero ngechenyi kuti murume abude mumba achienda out, unaye vana vangani, achinditaurira mhuya yaanonge abereka naye. Aiwa, pane something chiri kuitika ukooliwe. Ndipo ndinobatsira kuti tokupa mushonga wogeza kubvisa mamhepo, dzimwe nguva dzinodai dziri kuuya kumadzinza kuuya ukouri, wogeza, tomupa mushonga wochiti iwewe nyama yako inofanira kuti igare yakasimba yakadai nhengo, kuitira kuti murume akauya anatsonzwa zviripo, ngekuti kunze uko kune ari kufamba ava ane zvaari kuita panyama dzavo. Saka murume akaendeko akanzwe zvaanzwa, akudini? Akufuratira kupagotsi achichema achiti, "Aiwa, demwati pasinodini." Zvomupa kuti agare pasi. Iti hongu, iyoyo mishonga tinokwanisa kupa. Tinozoti imi ana mai ndimwi vakoshi uko tiri varume, tinozvikudza isusu nzimba, asi imimi ndimwe akoshi, ndimwe akuru, munotitonga, munotidzora uko tinoenda, asi tinofunga kuti uri tinetsa, asi iwe uri kuzivawo zvauri. Imi akadzi munotichengeta sezvo munoita mwana, mukabereka munomuisa pamakumbo apa, semu isu arume musoro kumutumba kudai, ndimi vakadzi. Saka isusu tinofanira kukuremekedzai, asi iwe ukatadza kugara kuitira murume zvaanoda, unozoona semurume ari kukunetsa. Saka Saka sekuru, tingati mishonga yamunopa madzimai mupfuhwira kai? Mupfuhwira tinoita, tinotsvaga muti, tinoti pane miti iya inokwishana, inokwishana mweza inotsike tsike tsike tsike, ndiyo tinotsvaga iyoyo. Pane miti imwe tinochera inonama kudai. Akuru kudhara isusu taiti aigadzira, chera kagomba, woise zvimashizha achinamanamanama achiita heti, uchifeka choita heti ichocho. Midzi yacho nekwishana ndiyo tinoshandisa iyoyo kuti mumagazi adzikame. Hakusi kumuuraya, kumudzikamisa, ngekuti kwaari kuenda uko ari kuenda kodenha nourwere mumba umo abereka mhuri, achasiya vana achitambura, mukadzi nebaba vese vaenda, vana achasara achichengetwa naye. Saka tinopa iyoyo kuti agadzikane murume pamba. Asi asingazivi anoti kwanzi aiwa, mukanganisa. Hakusi kukanganisa, kuvaka, kuruka sezvo neta chinamwari. Nhai sekuru, muri kundiudza kuti kune vamwe varume vaiva kuti haagadzikani mumba, anenge achibuda achienda achinoita zvemadzimai akawanda kunze uko, wekuti kana riri iri nhau yekuda bonde, munhu anoita kunga ane shavi rekuda bonde, zvinhu zvakaita seizvozvo? Muri kutaura kuti mimi murume iye munogona kuti adzikame zvekuti adzoke mumba atadze kusazoita zvekubuda vamwe madzimai? First tinotanga tatarisa kudzinza, tinorapa, tinosvikirwa nemudzimu, tochiongorora kuti mudzinza mwacho mava makamira sei, pamwe kune ana asekuru, ana sekuru, ngekuti makare kare pane vamwe ana sekuru aiita ushavi, aivhima, achidini achidini. Saka pakudai paya paya akadzi, anhu akawanda akadzi anga asikavarambiwi na kuvaramba, achiti akadai akati pamusha pane upfumi, pane upfumi, pane upfumi, saka aiwanda akadzi. Saka shavi irororo ana sekuru aya vaenda, shavi iroro rinozobatazve kumhuri, vana ava tiri kuzvara, ndiro rinokonzeresa iroro, ndiro rinoritsvaka. Saka ndo ramunozoshanda naro kuti mudzikamise shavi iroro. Tochiti nemagariro ataita mazuva ano nemakare kare vasiyana. Kare kare murume vega vega aikwanisa kuita akadzi kana 2 kana 3. Mazuva ano akuti uchaita akadzi 2 kana 3 iwe uchigara muguta mutaundi hazvikwanisiki, ngokuti mutaundi upenyu hwemutaundi ngewamari wokudya uyomwe imba zvese uchaita vana chikoro. Ukatora akadzi akawanda unovapa chii? Zvakukunetsa. See, saka toda kuedza kuti mazuva anava nezvaita akuru tisafananidze nezvaita akuru edu kudhara. Kana wada mukadzi wechipiri, chiongorora kuti mukadzi unaye mumba uyu chinyi chikonzero chiusakisa chiri kumunetsa, zvimwe kuzvara, zvimwe pane zvimwe zvinoitika. Unokumbira kune atete hanzvadzi ayani baba acho mukadzi kuti mumba umu ndedoti inini musha wangu ukure, musha mwene mamira zvakati zvakati, mukadzi ndinayo ane zvakati zvakati, saka ndimuchira zvaari kuita hazvina kunaka, saka ndidei ndatsvaka umwe mukadzi. Makare kare aiti ukadaro mukadzi uya aende kotora kana hanzvadzi yacho kana ane mwana ochisikana ochimutora ochiita sezvinonzi mamutsa mafiwa. Tiri ipapo zvakare, nhai sekuru, tine here vamwe varume vatingati vanouyawo kuno kuzotsvaka rubatsiro rwokudzikamisa kana madzimai avo angadaro achibuda kumba? Akawanda mazuva ano akuchiuya. Kudhaya anga asingauyi, mazuva ano akuchiuya manje akuti a zvakunetsa kuti ugare mukadzi mugadzike mukuisa mumba, mukadzi ari kupenga kudai kudai. Tisati amupa ndobvunza kuti kupenga kwacho ngekwenyi kuri kuita kuti mukadzi apenge ikori iweyo? Uye uchitsanangura kuti kwete, ini ndiri murume, ndinoziva maitiro edu esu anhu arume, tinodzvanyidzira mukadzi tichiiti ari kupenga. Sezvo ndareva pakutanga kuti no, mukadzi simba rakapiwa mukadzi ngerakutaura kuti zviro zvigadzisike, asi inini nezvinonga chida inini simba ratakapiwa isusu rakaita semhuka kufamba tichibereka kuberekesa isi kuti tigadzikane nzvimbo wani hatisi kuzviita. Saka mukadzi anodzodi kudzora apo ndipo tutsi tutadza kupindirana akadzi papo tupesana. Asi akadzi ndiwo anhu avaki anoumbiridza nyika kana mumhuri vakadzi. Isusu varume wedu kupenga, ndinobva muno noenda South Africa, ndicharoora futi, ndichabereka vana ndosiya ariko. Ndobva apa ndoenda Zambia, ndichabereka vana ndosiya ariko. Ndaitei? Ndiri kuitei kana dzinza rako riri kurasika? Dzinza rako rese rarasika. Sekuru, tiri panyaya yemupfuwira ipapo, hapana here mumwe mupfuwira inogona kukanganisa angava murume aseenzeserwa kana mukadzi aseenzeserwa? Nekuti tinonzwa vamwe vachitiwo imwe mupfuwira inopedzisa yaita kuti murume aite dununu kana kupusa pusa kana kuti afuzenene. Sure, inoitika iyoyo. Mipfuwiro iyoyo manje ndiyo azhinji anotora. Toti first toti hanga hangaiwa idzi tinochengeta idzi, anotora izvozvo omixa mwoyo wacho uya nemadororo acho, ochibvapo ochitora chinyi uyu imbwa, musi wacho unoshandiswa iwowo, omixa nemiti iyoyo. Zvino zviya zviya zvi hazvina kunaka ngekuti murume haazoendi ushava kukanganisa. Amwe akadzi anoti zviri nani ngaagara akadaro. Inini pano ndinoramba pane nyaya idzodzo idzo ngekuti aa inini ndiri murume wenini. Ndikati kana muchida mfuira yakadai, chiende kuna akadzi abiwe chembere kwenyu kuno. Dzimwe chembere manje dzinopa mushonga. Ukatora mushonga panikidho achikuona izvo munoita, umwe anochiwa murume wako wokupa mushonga uchifunga kuti mushonga ndiupiwa ngeuda kuti ndigare zvakanaka nemurume. Zvimwe vanofa, zvimwe zvimwe vanoita nyoka, zvimwe murume zvimwe vanoita chimwe chiro. Pane varume anogadzirwa kuti kana apiwa mushonga mupfuwira usabata naabereki before, kuti ukamupa mupfuwira anobva apengereka. Saka zvese izvo unofanira kutanga kutarisisa kune vanhu unonge uchida kuti umupe mupfuwira kuti aende koitira murume wacho. Zvandopa zvinokonzeresa ndizonoitei nepanapa. Zvino tisati taenda kunobatsirwa, toziva sei kuti mupfuwiro wandaa kunotora uyu hauzondikanganisa? Tinouziva sei? Mauya panapa ndoda mufuyira sezvinareva, unotenga kutarisa sezvinoti ndinosvikira mune mudzimu, unotanga kushopera kutarisa munhu kuti uda mushonga kuti upe munhu uyu, munhu akamira sei. Pamwe munhu ane chii, ane mudzimu kumudzinza mwake usingadi kubata izvi, ukadai unozodai, woongorora unoti aa, apa pari right apa. Iwewe kana wakumupa mushonga uwu, before usati wamupa unotenga kukumbira kune dzinza rako iwewe nedzinza remumusha wakaroorwa kuti hakusiti kuda kwangu, iye neni, imi muri kumhepo, ndo makadini makatisanganisa kuti kweya kuti tisangane. Nhasi unoda kubata izvi nepasaka paizvozvo ndiri kuitira neumwe wangu akudai kudai, ndibatsirei kuti ndione kuti tichengetane. Ndizvinoitwa izvozvo. Kudare renyu nhai sekuru, tingati vanhu vazhinji vanonyanyouya kuno vangadai vari vakadzi here kana kuti vanhurume? Vazhinji mazuva ano akadzi ndo awandisisa. Kudhara varume ndiaiuya panapa, mazuva ano awanda arume. Akudhara aiuya nyaya yemabasa, nyaya zvakasiyana siyana, kurwara, urwere hwedu tuta meno, amwe fari chichi, ndozvenyaya yekudhara. Zvino mazuva ano ndinoona kuti urwere wanyanya hwakadzi, asiri kurwara urwere oda imba, kuchemera kuti agare imba chete chete. Amwe anonge asina kuwanikwa aya ari kuuya pano uchida mushonga kuti ndivape aone murume aroorwe naye, ndovapa kuti aone aite rake kuti aone murume awanikwe naye. Azhinji vacho ndiwo urwere waamazuva ano pano. Sekuru, tine madzimai nevasikana vedu, hanzvadzi dzedu vanoita mabasa ekutengesa miviri vechipfambi. Munovabatsirawo here kuti vange vachidiwa chaizvo mavanenge vachifamba varimo? Akawanda anombouya pano, but ndinombopopota nenyaya yacho ngekuti amwe ana adiki 17, 18, 19, aa, not too much, muchiri ana aduku, but anonge achichema nekuona neupenyu wacho. Ndikuona mazuva anaa zvaakunetsa nesu abereki. Mazuva anaa takundoregeredza vana kuita sembeva. Abereki kudhara aiti kana abereka mhuri yake yakura, aigara achiita tiwawa, achisvitsawo kune vakuru kuti ndiyo mhuri mwachengeta yakura iyi, chiona mwaakupinda, chiichengetedzai. Ndiyo zvoita akuru edu. Mazuva akusisina, mwakundoti chechi, chechi. Yes, chechi inobatsira, but ine zvimwe isingadini, isingagoni. Pane zvimwe inogona, but azhinji akundoti ende kuchechi vana, ende kuchechi vana, achikanganwa kuti mumusha makaita ngozi, makapondewa, mukaripwa, haana kuripwa, mhepo iyi iri kutenderera iuye kune vana. Ndio ana azhinji mukuona mutaundi ari kutenderera. Mhepo idzo dzakura asi kudzitsvaka idzi kuti mwana chii chiri mukusakisodai. Mwana odzidza zvakanaka, but hapana chaari kuita, akufamba achitengesa miri, mwana musinu sinu. Mungadarowo mune here vamwe vari kuzouya kumatare enyu vachitenda, vachipupura kuti vakabatsirikana munhau iyi? Akadzi, akadzi akazara. Ndina zvakawanda, ndina kupuwa, kupuwa makaita basa sekutagara taane imba manje. Ndaite ndaifamba pane zvinhu, ndane murume, ndagara ndigadzise kuti ndidzikame, ndikugadzirisa kuti finish, usadaro. Mungava mune mhuri dzakawanda zvakadii dzamadzikamisa? Ah, hey, ai, handingakwanisi kuverenga, handingakwanisi, akawandisa. Tarisai pa 41 years ndichirapa, 41 years mrenje, handingakwanisi, yakawandisisa, yakawandisisa. Sekuru, panyaya dzemupfuwira ipapo, tinozonzwa vamwe vanoti azvisungirira nekuti arambwa nemukadzi, kana mumwe anoti azvisungirira nekuti arambwa nemurume. Murume wako iwo akafa, wakasenzesirwa mupfuwira, panozoitwa sei ipapa? Ingozi, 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 nekuti murume uyu zvakamupa mupfuwira wakanga watomumutora upenyu wake wese kuti aramba achifunga pauri iwe. Saka iwe woite zvawaita, iye wozoona kudoti ataurira dzimwe hama dzake kuti ndizvo ndikuitwa, haasi kukwanisa kutaura. Wondofunga mweya kuti kwanzi ndindotora ichi ndidini, ndizihenge, wozouraya. Saka uzihenga kwaita uku, afira musha mwangu inini tezvara, ane ngozi iyoyo. Ndiyo ngozi inozonetsa futi mangwana, makuwa. Saka zviro zvese zvinonetsa, zvinodiwa unase kudini, unase kuita tsvaka gwara rakanasa kunaka, uchigadzira chiro chishanda basa mishonga izvi. Saka munhu anenge akuisira mupfuhwira haakwanise kurambika? Ah, anorambika paa paya paya nekufamba nenguva, zvinopera. Haa, zvinopera.